Masusu. Ndisemombo nditengero huku mhene. Ndinyatsodei kuuraya ndega. Huku mhene ukida sei unongotenga machicken cuts emazuva. Machicken cuts kana tanzwa na iwo mamwe acho anenge anzwa anogara mufiriji. Ndikudai kuuraya ndega. Saufunga kuti Christmas ino. Saufunga kuti machicken cuts avauraya vega. Uraya wega kuti. Kana Masusu. Ayayeka anenge anyanya. Chimboyambotora marende dzechirima. Ungoshemera marende dzechirima. Tumari rudziko tuneba mari rudzida tonibasira kuverenga ndo mari yacho iyoyi ndo iripo macoins aya ndo mari iripo chirariwo uraita aripo achona saka twamakabatwa kuti inokona kutenga embenyowani ere ndogara unotenga embenyowani ndisema ndisikuda madola 42 kubere ndikuda hembe nyowani chaidzo ndo malebro sha hembe dzinyowani dzauri kudedza hadzina kutombonaka kana hadzisemi ndikuda hembe yemushopu nyowani mufungi ichristmas kana dzembero dzembe ngezviri mumashopu kungoda vanhu vanotengesera panze kushaya mashopu aiwa kana kune mashopu aitotengesera mumashopu vachisamudze chinonzi bheri unoziva kuti bheri imbiti dzine dzakapfekwa dzedze kunze kwenyika inyowani kwauri bhoza hauna ukatenga chinhu chinyowani nhasi kana kumusoro musoro ndataura natete sharo tete sharo vakurukere nebasusu vane wivhe vakarukwa ndakataura navo vakati vakadurunura vanokupa ndivaushatamsecrismas izvo kana ndimi wasikana zvese zvangobheru zvese zvabheru sakuti wivhe pamusoro meanzodzangi bheru ima muchikuziva kuti bheru inyange chinhu chakambopfekwa kana kushandiswa rinenge ratobheru ima muziva kuti rinenge ratobheru bheru kuita sei pava ndakuwanira kasinika kadangonamwa cheto zvakasupa guru ndokauchatamisa christmas iro deki iri shuwa deki rakasimba bhoza handizvo kuramba chinetsonzi mari yebhosi saka mundu dzoti kwese kwane chikuenda kungwave kuchechi chindongoenda nedeki irori iwe ibhuti iri raiti kakaledi snika kari raiti kaadidas kaoriginal kana iro deki iri kana the same christmas inausmona deki unoziita seko inausmona disema handisimbozvinetsa neuyu nehembe dzekrismas nenangozvipfekera regali yangu hembe dzangu dzekuchechi maticheti atakapuwa kuchecha tichibvira apa imi hamuna kuchechi hamuna kurambidzwa kupfeka maticheti akanyorwa kuchechi neuno imi hamuna kurambidzwa kurambidzwa kupi ndendakamapfeka aiwa uchibvira pa inini ndatisanditiri plan up ndoda mari ndoda hembe nyowani nini ndokuti titowirirana atokanama kadeka kadoka unenge wakarowa pachristmas Henzo TV, Henzo TV.